Hello muri Zimbabwe and welcome back again panapa paZimwe at ITV panoenda mashow akasiyana-siyana patinobata nyaya dzakasiyana-siyana tichidiscussa tichibatsirikana tiripo panapa pashow yatinayo inova iyo tsime rerutesve patinotenda kuti tinenge takagara nevanhu vanoziya kutidarika vachitipa mazano tichidiscussa nyaya dzakasiyana-siyana. Saka muzuva ranhasi ndina Gogo Chikonyora tine nyaya yemusikana akatitumira kuti angari paUZ ari paUZ panekuda kwekuda mari kana kuda kwepeer pressure akapedzisira kuita zvemashuga daddy akapedzisira akubhadharwa then akazorara nemumwe munhu anganga nemushonga. Saka tichanzwa audio yacho ndeitonzwa Gogo kuti vangabatsira sei kune vamwe vana vari musituation yakafanana neiyoyo uyezve kuti vangaavoidike sei kuti vamwe vana vapinde musituation yakafanana neiyoyo. Saka muri Zimbabwe sandawanza kutaura ngatikokotedze Gogo muchirongwa then totaura nawo tonzwa kuti tingakwanisa kubatsirika sei uyezve vechidiki vakakwanisa kuwana mazano sei. Gogo munofara here? Tiripo zvedu, makadiniwo? Aiwa isi tinofara muti uri seupenyu. Kuripo. Tadzoka zvekare navazukuru venyu avo. Ndizvozvo. Vazukuru vanenge vachida mazano kuti vaone kubatsirikana mune zvavanosangana nazvo. Ndizvozvo. Because mazuva ano taimu chaichai kuti tigare pasi nanatete tiende kana kuti kumaholiday pamwe pacho pangunzi tete vaya vanoroya tete veGogo vaya vaite. Saka vana vado kuti vachizokure vachizombononzwawo mazano havachakwanisi kuenda manje. Saka nyaya dzese dzangotangira pasocial media panapa dzichibva dzangoperera panapa pasocial media. Saka tine mwanasikana ari panapa tichaplaya then mobva mamunzwawo kuona kuti mungabatsirikana sei kune vakafanana nevamwe vana matambudziko akaita sevayo nevari kusangana nezvozvozvo. Saka regai tinzwa. Mukoma Sparks Makadi, please post my story but hide my ID. Ndiri musikana ane 24 years. Mukoma Sparks ndinodzidza paUZ. Mukoma ndaiita zvemashuga daddy. Ndivo vandaidanana nawo. Ndichipiwa mari nekuti upenyu hwangu ndiri munhu aiva aine pride. Ndaifarira kumhanyidzana nefashion. Saka mari yose yandakahura yakaperera kuhembe Mukoma Sparks. Handaigona kudanana nemukomana mudiki nekuti chandaifunga ndechekuti chinonzi rudo mari. Saka kudanana nemunhu asina mari ndaiona sendikupedza nguva. Saka zvakaitika last year ndakadana nevamwe baba vaiti vanobva kuZambia. Baba ava vaindipa mari nezvese zvandaida. Saka one day vakabhuka lodge vakandidaidza semazuva ose. Ndakapinda mulodge imomo. Mukoma zvandakaona nanhasi ndinotya kuzvitaura. Ndakaona baba vane nhengo ine maronda. Vakandiofa $2,000 kuti ndiiti unprotected sex now. Mukoma semunhu aiva neruchiva ndakabvuma. Ndakaspenda all night nababa vakandipa mari yangu ndikabuda. Mukoma kubva zuva randarara nababa ava ndakatanga kuexperience mabad dreams akazvarwa but ndiri kuperezeka semunhu ane AIDS. Asi ndazama matest ose handisi kubatwa chirwere. Makandiona vhudzi rangu rinoyerera semunhu anorwara. My life is in danger. Maybe baba vandakasangana navo vakundishandisa kumani rituals. Mukoma please help me mundisvitsirewo nyaya yangu. Kune vedare ndiwane rubatsiro. Handizivi kuti vabereki vangu ndovaudza ndichitii nekuti vaishingaira nepavanogona kuti ndiende kuchikoro. Asi nekuda kuchiva zvandisada kushanda ndapinda muna taisireva. Ndoda kubatsira vamwe vasikana vari kunze kuti you reap what you sow. Kana wapiwa mukana wekuenda kuchikoro zvikoshese. Dzimwe nguva ndinorota ndichiyamwiwa nenyoka. Ndakumbirawo mhuri yeZimbabwe kana pane muprofita wamunoziva angandibatsirewo. Please Mukoma, please help me ndatambudzwa. Kutaura kwemwanasikana uyu Gogo. Amene kuti angabatsirikanewo sei mwanasikana ari kuti iye aiva neruchiwa rwemari. Saka anga ari paUZ apo. Saka akazi ngaasangana vamwe baba vaita vanobva kuZambia. Baba ava achibva ofwa $2,000 kuti varare vose. Then kubva musiwo ndopaakatanga kurota zvinotyisa. Akuti ndaperezeka, akuti ndakazvarwa asi ndaperezeka. Ndakutanga munhu ari kurwara asi ndikuenda kumadhokita hakuna chirwere chiri kubatwa. Saka zvinogona kudaro ndakashandiswa kuita zvemushonga. Ndo matauriro ake ari kuita iye. Saka hamira kuti mungamubatsire sei uyezve mubatsirwo sei vari mumatambudziko akafanana nevaya kana kuti vari kuda kupindawo
mumasituation kana kuda kupindawo mukutsvaga mari nenzira iyi kuti vana hanzvadzi yedu iyi? Shuwa uyu hanzvadzi dzenyu iyi akashereketa. Iye akatoshereketa nokuti zvaakatoita ipapa hazvitoiti. Ava baba vaakatodanana navo kava munhu wanga atoine zvaitomutambudzawo. Vava nemishonga yavo yanga yakutovatambudzawo. Hazvishamiso kuti kana vane kwavakaenda kana kuvaprofiti kana kung'angaka vakatonzi itotsvakai musikana wamunonoita naye bonde. Mishonga yacho yakati tsvaka musikana wamunonoita naye bonde usina kudzivirira sezvaataura apa. Ende umupe mari dambudziko rako rese rawinaro robva rasara kwaari. Zveye ndiye akasara nedambudziko. Baba ivo pamwe kwavari vatowo right. Havasina dambudziko. Alright. Saka anenge akufanira kuita sei manje? Apa zvaakutoita mwana uyu akufanira kutoita sezvaari kutaura kuti mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Zvato zvekutoti akutongotsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Vanozivawo kwaangagona kunobatsirika. Kufanana nababa ivava vakatotsvagawo kumhuri yekuZambia kwavo ikoko vakanzi pamwe vakatonzi enda kuZimbabwe ndokwaunonosvirasira. Vakauya kuno kuZimbabwe kwaari vakasiya varasira. Saka iye wakutotsvakawo futi vachamubatsira kuti awanewo kwaachaenda kwaachanyorasirawo kuti zvinhu zvibudewo mari. Asi handiti munozviona kuti kune gumwe ruchiva iye unodanana nana sugar daddy chaanga ashaya chii. Uri kubhadharirwa chikoro navabereki paUZ panodhura pakadaro. Vabereki vari kutoti tikubvisira mwana mari yechikoro kuti aende kuchikoro iwe uri kuita zvana sugar daddy. Zvino ndezvipi zvaakaita? Hapana. Iye ndiye ane dambudziko. Saka nekumwe kutaura muri zvana sugar daddy hazvitoiti kuti vana vamazuva ano vazviite. Hazvitoiti nokuti vana sugar daddy zvinhu zvavanobata zvakakura. Zvakatokura. Ende vana sugar daddy ukaona vachidanana nemwana mudiki kwavakatobva vakatonzi tsvaga wechidiki. Vanenge vachitoudzwawo nana sugar daddy wo muzvinhu zvavo zvavanofamba vachitora uko vachiromba uko. Vanenge vakatoudzwa kuti izvi kuti zvipere ndinotsvaga musikana wechidiki. Zvino vakabva vauya kuno kuZimbabwe vakamuwana. Anodawo mari zvisingaiti. Zvinoonai zvaakasangana nazvo. Radambudziko maari. Ende radambudziko pamwe revabereki kuti iye unoiwa nepi mari yekufamba. Yaipiwa nana sugar daddy vaya anoti iye ndaisispenda kutenga hembe achichena kuti aonekere. Asi achikanganwa kuti ari kukanganisa life yake. Akatokanganisa upenyu hwake mwana. Asi zvisinei zvaakutongoita iye kumhuri yeZimbabwe sezvaari kukumbira ngachitongokumbira kuti kune vaya vanoziva takutongomukumbirira kana neni wacho kuti kune vaya vanoziva kuti mwana uyu angabatsirike seika. Aiwa ngavatibatsirewo. Abatsirike pamwe angapukunyuke mushonga iyi. Hatingati chirwere hatisi chirwere. Asi kuti mishonga yaakatosiya akururirwa nababa. Yavakanga vazvitsvakirawo baba vaikavaremera vakatsvagawo kokuirasira. Hamuoniwo nemari yavakamupa. Apiwa 2000 passport. Ndiudzei. Yeusiku humwe chete 2000 imari yekutamba nayo. Asi vakatoona kuti zvishoma shoma kana ndichipora zvishoma shoma ekuti ndiibvise. Vakaibvisa nokuda kuti vava vachitsvagawo kupora. Ende kwavakaenda izvozvo vakatopora. Iye ndiye akutambura. Zvinotyisa. Saka angaende kupi? Angaende kunana madzibaba here? Angaende kun'anga? Angaende kunana profita? Angaende kupi mwanasikana kuti abatsirikane? Uyu kunana madzibaba kwacho kwaipiriwo futi kuti nedzimwe dzenguva vana madzibaba vacho vakasiyana siyana. Unowanawo vanosvika tinozvigona vachidawo mari. Woungosiya vapa mari asi vasingadini vasingazvigoni. Izvi zvakutoda kune vanonamata vanonamatira mahara. Vanobatsira mahara sana vatinonzwa vanenge vachinzi vari kunana kuware kunana waterfalls ava titokamwa hangu vanonzi vana profeta ane ava vanonamatira mahara vasingabhadharisi. Ndokunoporera izvi. Ana profit kuda kwashe Jose kusiti sports abhadharisi. Ndo vanodiwa apa. Vanobhadharisa aiwa ngasiyane navo. Anoramba achingodywa futi mari. 2000 iye inoperera. Inotopera. Kana achinayo inotonopera ikoko.
zvino ngaatsvage vana profiti vanonamatira vasingabhadharisi mari variko, akavateerera mumaredhiyo, varimo vari kungobuda mumaredhiyo, ndo vechokwadi. Saka gogo imoti manobhadharisa ringa ari wekunyepa asingabhadharisi ndewechokwadi. Ya, inini ndoona sokudaro hangu, vamwe ndevechokwadi asi hauzozivi kuti uyu ari kundibhadharisa zvechokwadi here kana kuti zvokunyepa. Ehe, asi kana iyewo mabvi ake aya afanira kunge achinamatawo kuti dambudziko riri asanganewo nevanomunamatira zvichisuduruka. Yato dambudziko renyika, takufanira kutogara pasi senyika tochimboadhiresa nyaya yemusikana toona kuti angabatsirike sei. Ehe, iri ratove dambudziko renyika iri ratokura. Ehe, kuti dei mhuri yeZimbabwe yatomunzwawo yamubatsira nokuti pari musikana uyu pakatoipa. Kuperezeka ikoko kwaari kutaura kuti ndaperezeka bvudzi rangu razodai, asi ari kuenda kuzvipatara kumadhokutas ari kuti haana chirwere. Hachasisi chirwere iyi, mushonga. Akuundurwa nemushonga. Yakabva nababa avo kuZambia kuzosiya kuno kumwana weZimbabwe. Kune vamwe chidikiwo vari kuuyawo vanoda vari kuzvikoro, bo zviri kutoitika kuzvikoro iko kunana UZT. Vamwe vakona vasati vasangana nazvo chete asi zviri kuita se zviri kutoitika. Saka vanhu vari kunzwawo nyaya vachikunzwa muchitara, munovapo advice yekuita sei? Ini ndovapa advice yekuti ngavasiyane nana sugar daddy. Kana vari vane zvikoro ngavamboita zvechikoro. Vapedza chikoro ikoko kuzvikoro kwavanenge vari kunana UZT ikoko kune vakomana vavanopedza navo chikoro vanotokwanisa kuzovaroora vachigara zvakanaka vachitochata vavadzidza navo zvidzidzo zvavari kuita ikokoko. Zvana sugar daddy izvi ngavasiyane nazvo nokuti vana sugar daddy vari kuita zvakawanda. Vari kuita zvakawanda, vanenge vane mishonga yavo imwe yaakutovanetsa yavakushaya kuti ko zvondoita sei. Azvitsvaka onzi aiwa tsvaka musikana wechidiki, ndozvinoita kuti vana sugar daddy vazoapurocha vechidiki. Vamwe vanenge vasina kuona kuti kuzvarwa kwako kwaataura kuti ende ndakazvarwa. Vanenge vasina kuona izvozvo asi kuti anenge aida kungowanawo kwokupururira dambudziko rake. Saka vana vechidiki kunyanya vari kuzvikoro tanga maita zvechikoro, siyanai nana sugar daddy vanokupinzai muna taisireva. Aiwa, ndoda kutenda gogo nenguva yenyu. I think mayatotsanangura zvatanzwisisa kuti handina mibvunzo yakawanda, matsanangura zvinhu chaizvo zvinonzwisisika, zvinonyatsonzwisisika zvokuti pakutaura kwamaita muchatotsanangura dambudziko racho ticharinzwa kuti ane uchinji. Zvinongodiwa chete pana uyu nevamwe vari kuita zvaari kuita izvi vanofanira kungosiyana namashuga daddy oti kana uchimboita zvechikoro umbofambira chimwe sadhiraivha weamburenzi chimwe chete kana uchibva pari kupari uchienda uku ndifambira izvozvo wodzokera ikoko. Aiwa, ndoda kutenda igogo nenguva yenyu yamasiya zvanga muchifanira muchiita makaya panapa kuti discusse nevana vamazuva ano, because vana vamazuva ano chikuti kushaya vanotipanga mazano ndosaka panguva tizopera taanana mataisireva even nyaya dzakadai hadzina kuti mafambisiro adzingaitwe kuti dzinge dzichienda kune vanhu vese so that vanozivawo kuti anochawira nhingiwo ina ndichafanira kuti ndivire machiri ndakufanira kuti ndichinzvengawo chakatanga ndochakachenjedza. Saka mhuri yeZimbabwe ndakutenda nekuramba muchingoona mavhidhios edu, nekuramba muchingosapota Zimu rati ITV, nekuramba muchingoona mapurogiramu akasiyana siyana munoti pase manyemwe kuti tirambe tichiwana simba nekuramba tichigadzira content yekuti tirambe tichive neruzivo rwakasiyana siyana kuti mukwanise kubatsirika. Ndakutendai kana uchingochitiona uri kuYouTube usina kusubscribe, please do subscribe our YouTube channel Zimu Reality ITV. Kana uchingochitiona kuFacebook usina kuti follow, please follow our official page yakanzi DJ Sparks ZW. Ndo patinouya nenyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika, patinouya nemazano akasiyana siyana, patinovhizitira vanoita nezvemweya tichitaura navo, patinovhizitira macelebrities tichitaura navo, patinovhizitira vanhu vakasiyana siyana tichingodiscussa navo kuti tizive nekunzwisisa mararamiro avo nemafungiro avo anoita. So thank you for watching, thanks for supporting Zimu at ITV. But before usati wafollowa zvese zvandakuudza kuti mufollowe mapages edu, please follow Jesus Christ Saishe namuponesi upenyu hwako kuitira mangwana. Anyway, thank you.